guys, pane video circulate pa social media Mai Ngaa. I thought it maybe ndezvo mafunnies or whatever, but now I see kuti zvindezve chokwadi izvi. I thought Mai Ngaa vangaite zvinhu zvakadaro kuna Kapfupi, but totoona kuti Mai Ngaa nechikomba chawo pane mavhidhiyo ari kutocirculate like iro ramuri kuona iro pamusoro, iro vhidhiyo ramuri kuona pamusoro iro raMai Ngaa nechikomba chawo. Guys, zvinova zvakangoomawo guys. I don't know kuti vakadzi chii chinenge chiitika, maybe vana vachida mari or chii chinenge chiitika chinopa vanhu pressure yekuti vanhu vazoita that move guys. Zvinhu zvinotorwadza guys. I'm worried guys. Pandaona video ndikati tinodzidzei kuna Mai Ngaa. Mai Ngaa vakataridza a good picture yemukadzi akanaka kubva pavakatanga kuimba naKapfupi vachiacta madrama. Mai Ngaa, she was supportive in all areas, but right now guys zvakangooma guys. I don't know kuti munozviona sei, but zvakangooma. Mai Ngaa vaita role model yevamwe vakadzi vakawanda muZimbabwe. She lead by example, but now she's failing. I know mamarriages mune zvakawanda zvinongoitika, but vaifanira kungogara pasi vowirirana namudhara Kapfupi. But kana zvakudai guys, hazvicharatidzi good picture, zvakutoratidza a bad picture kune vese vanenge vachifollow, vanenge vakatarira Mai Ngaa. I know zvinowanikwa vakadzi, they do whatever zvavanenge vachida, but dai vakambofungisisa, dai vakaona someone aiva cancela zvaigona kuvabetsera. But right now I see kuti hapana counseling yakawanikwa, hapana counseling. So this marriage guys, I think kuti inotoda Mwari, inotoda someone, man of God anocancela Kapfupi naMai Ngaa kuti marriage idzokedzane, because this guys hazvicharatidzi a good picture, guys. Zvakutorwadza, and as you can see on the video kuti man zvanhu zvakangooma guys. Handisi ndombofara, ndiri kurwadziwa. Amai Ngaa ndinotoona samai vangu, but kana zvazosvika pastage iri zvinenge zvakutorwadza. So guys, I don't know what you want to say. You can just comment, then motaura what you want to say. Maybe kujudge kwedu, you know what people we judge, but at this time zvakangoma guys. I don't know what you want to say. So thank you guys for your support. Can I first time I go here panel, please follow me guys. So don't forget again to like this video, and don't forget to share this video. Thank you so much guys. I love you.